Kulienti mnin'ina unoziva zvazvinoita mukurarama. Hatigone kuudzai zvekuita nekuti zvivhitivhiti zvamuri kutaura nezvatiri kuseenzesa isusu ndezvenyu. But pane pamwe panhu pekuti semi vamwe muri open munombotitaurirawo kuti kana paine zvimwe zvinhu zvamusiri kunyatsokugadzikana nazvo munodzoka patiri motiudza kuti aiwa Kulienti zvinhu zviri kufamba so zvifamba so. Handisi kutaura iwewe, ndikuda kutanga ndanyatsa kutaura pamusoro paDJ Hole. Munoona zvivhitivhiti zvamuinazvo izvi zvakafanana nemunhu akavhura shopu. MaTV productions enyu amuinawo ayo hazi enyu ndeedu isusu vanhu. Handiti mazviona. Imimi mutori vashandi mumakambani enyu imimi. Asi isusu vanhu tisu tinenge tichiita kuti manhingirikini ashandiwa. Handiti muri kupaona. Endi ndo zvazviri semanzwisisiro andinoita inini, but problem yakuitika tarisaone zviri kuita DJ Hole. Haagoni kubuditsa mazwi ekuti vageza vaakuda kufanana na-digital content creator. Zvichireva kuti iye maonero ari kuita ari kutovati vari kutaura zvinhu zvisina kana nemusoro. Angova munhu anongoda kungodzwika panapa achingotaura zvaanenge achingotaura asi zvisina kana chazviri kuburitsa. Ende ari kutaura pamusoro pestruggle iri kutotemesa vamwe vanhu musoro, machallenges ane vamwe vanhu vatori mumajeri. Vamwe vanhu havasi kurarama upenyu, vari kurarama vaine pfuti muhomwe pamusoro penyaya dzaanageza idzodzidzi kuti vararame. Pouya munhu anosikotaurira kuti mudhara is now become a digital content creator. Haisi komenti inoitwa nemunhu akafanana naDJ ari kumirira chivhitivhiti chakafanana nechivhitivhiti chake DJ Hole. Uri kupanzwa. DJ Hole ndakamboda kushandidzana naye Kulienti. Ndichida kuti ndikwanise kuti nezvimwe zvinhu zvandakanga ndichida kuti andiitire zvakawanda. Nekuti muchinda uya munhu anoratidza kuti munhu akanyatsokurongeka muzvinhu zvake. Anonyatsoziva kuti kana achida kuti zvinhu zvifambe zvine nzira yakanaka anogona kuzviita. Asi it's like semaonero angu inini akagona kuona dzimwe nzira dzekuti dzinogona kumpa mashortcuts. DJ Hole munhu anochinja kutaura chokwadi. Mamwe makoments aanoisa pamusoro pavageza soka. Kune vanhu vari kugara nepfuti muhomwe, vamwe vanhu vari kugara vakawanda. Vamwe vanochinjanisa motikari, hadhiraivhe motikari 1 anorarama achitya pamusana pemovement yegeza revolution. So munhu ane chivhitivhiti haafanirwi kuti auye achisikotaura zvinhu zvekuita kunge ari kuisa like a joke pamusoro penyaya yakaita inyaya is something that has to be taken seriously. Kutaura chokwadi. Haafanirwi kufananidza mudhara wangu na-digital content creator achitaura zvinhu zvaari kutaura zviya. That is not necessary kutaura chokwadi. Tinozviziva. Munhu ukaita shopu Kulienti, inyaya yangu newe yatirongotaura zvedu semukoma nemunin'ina. Ukaita shopu paya unoexpecta vanhu kubva kunze vachiya kuzotenga maproducts ako ari mushopu mako. Not like kuti iwe ukaita shopu unogona kutaurira vanhu kuti ndinogona kusakutengeserai zvinhu zvangu handina kana basa nemi, nekuti ndezvangu ndini ndakazviita nemari dzangu. Shopu yacho haifambi sekudaro. Saka DJ Hole akada kutora advantage yekuti chivhitivhiti ndechake chinogona kuzotanga kuzotukwa chikazotukika zvakanyatsonaka. Hakuna munhu anogona kurarama asina mumwe munyika umu. He also need people kuti vauye pachivhitivhiti pake. Achatanga kuluza masources nezvaari kuita izvi. Nekuti ane manhingiriki nemarekodzi akawandisa stereki ekutaura zvimwe zvinhu zvekuti
vanhu vanotaura kuti zvimwe zvinhu zvake ane mamwe maspeech ari tasteless when it comes to comrade Bombshell Geza. Handiti uri kupaona. And nesu takatombosvikira pakuagarira pasi tichaoneswa kunzi honai apa, inzwai zvaaitaura apa, inzwai apa paakambodai. Akambokomenta zvimwe zviri negative pamusoro pekusungwa kwaBlessed Mhlanga, vanhu vakamusiya. Akakomenta zvinhu zvakawandisa Stereki pamusoro pavageza. Handiti zvanyoka yemabhunu akakomenta futi. Ane zvinhu zvakawanda zvaakati komentei zvekuti handigone kuti nditaure newe client zvakawandisa panapa. Nekuti hai audio yangu handoda kungotaura newe. Handiti uri kupaona. Zvinhu zvacho zvinozoita sekuti vanhu vanoona sekunge asiri kuparticipata. Handiti uri kupaona. Anenge akuita kunge ari kutorwisa like. It's not good kutaura chokwadi. It's not good. Chivhitivhiti ndechake. Handitika. Asi DJ Holly chenjera kuti uchamunzwa akuzonzi nevanhu Murakashi. Kuva kwake Murakashi nekusava kwake. Do you still remember kuti ndiye munhu wekuti ndoda kurova Gambakwe nenyaya yekutaura manyepo panapa? Uri kupanzwa? Apedza futi DJ Holly ndiye akazofonera Gambakwe. Iwe wapedza kutaura naye. Wakataura na DJ Holly kaiwe ukatotisendera panapa tikatonzwa uchitaura naye conversation achitaura nezvenyaya dzaGambakwe dzekuti Gambakwe haasi kutiratidza direction ine musoro pamaactiro aari kuita and ari kuuya achitaura nyaya dzekunyepa ari kudisinforma vanhu zvinhu zvavanenge vachiziva obva aenda kunodzima zvinhu zvinenge zviri paground. Saka achiratidza kunge akagumbuka akati ndinomubhukira match this and that. Handitika. DJ Holly ngasade kuita zvinhu zvekuda kutamba nevanhu. Ngedza ndisarebese zvangu audio yangu, but I think you get my point now. Ndofunga izvi zvanyatsokubata pandiri kufamba chep client. Uri kupanzwa? Ndiye akazofonera futi Gambakwe. Uri kupanzwa? Gambakwe achitomubvunza. Gambakwe akauya akazoburitsa rekodhi yacho panapa achitovhunza kuti DJ Holly ndiwe ainzi uruda kundirova kaiwewe. Handiti uri kupanzwa? Akaseka. Akabvunza zvakanaka na Gambakwe. Do you know that kuti Gambakwe chaiye hatisi kumuchenesa isusu? But for now hatigone kuti timburire pachena kuti hey chichi what because we are tired of dramas. Hatingakwanisi kuti titakure revolution with full of dramas inside. Handiti uri kupanzwa? Tinoziva vanhu vedu nevamwe vanhu vasiri vedu. But mamwe mabatiro atinozoitwa nevanhu vane zvivhitivhiti hama dzenyu idzika idzi. Hazvireve kuti isusu tinogona kutadza spread information dzedu isusu on our own. Vanhu vanogona kana kungogadzira nhingirikini maplatforms avo ekuti wakwanise kufambisa nhau dzepolitics idzi dzisine nezvenhingirikiri. Handitika. But nzira yekuuya kwamuri mimi inzira yekumobilize nayo vanhu yekuti tibatane, even kubatana nemi nekuti imi mazviro yekuti imi hamuchisiri vanhu ka. Imi mutoriwo vanhu munofanirwa kuti muzive zvinhu zviri paground. Nekuti muri kutotarisirawo zvakatonakawo maybe more than zvatiri kutotarisira isusu. Mune zvimwe zvinhu munotori nemisodzi yakawandisa yamutori nayo ende muri kutorwadziwa kufanana nesu. Saka titi tibatane tese pamwe chete nemi masocial media bloggers nemi nanani vese vane maTV akasiyana tiite chinhu chimwe chete tichirwisa. But ona manje zvinhu zvatakusangana nazvo pakaipa munin'ina wangu. Pakaipa munin'ina wangu, ona zvinhu zvatakusangana nazvo. Ngati ndingotaura newe pamusoro paDJ Holly. Uchimboonawo kuti zviri kufamba sei. Otherwise zvimwe zvacho zvinogona kukubatsira. Kuti kana pakuzoita vamwe vanhu vanenge vakuda kusenzesa nemamwe maways unogona kutozozviona. Ndo zvaitaurwa naBlazi Msuya uya kuti ndinozopedzisira ndakutaura dzimwe nyaya panapa dzinenge dzichiratidza kuti ndakuita kunge mwana mudiki. Handitopaona. Saka kuonesana izvi ndiri kuzviitira rudo nekuti handidi kuti iwe uzorasika kufanana nevamwe. Handitopaona. That's why ndiri kutaura newe nhasi ndichiti tarisawo zviri kuita hama dzedu panapa. Vakomana vakuporonga, vakubika mbodza, vari kubhaiza. Vakomana vaifungidzira kuti imovie here kusunungurwa kwenyika. Revolution haisi yekutamba nayo.
Client iwewe uri mufana ane pfungwa dziri bright, iwewe sekuona kwako iwewe from 1980 kusvikira izvozvi zvana munanga wago wari in control, wari muZANU-PF, iwewe unofunga kuti iwewe vanhu vaya vangazungaire iwewe zvekuti zvinogona kuita easy kwavari isusu kungoti mangwana within a blink of an eye tatoabvisa takutoita zvimwe zvinhu takuita sei? Unozviziva here kuti paakaona mastrategies avakashandisa ekubvisa vaMugabe, vakaona zvakanga zvakaleka muZANU-PF, ndo zvinhu zvavakabva vagadzirisa izvozvo zvakuita kuti nhasi izvozvizvi tinetseke kuti tiwabvise the same method yatakabvisa nayo vaMugabe. Unozviziva here Client? Unozviziva? Wakabva watanga kupwanya system yakanga iripo yekuti government inomira iri government chichichi, wakazvipwanya zvese izvo, vakatanga kutora nyika vakaisa mumaoko mavo, vakagwana kuti Tagwire ane simba rekudai so, Tungwarira ane simba rekudai so, Daniel Garwa ane simba rekudai so, Chris Mutsvangu ane simba rekudai so, iye Mnangagwa aine simba rekudai so, uyu neuyu wakapanana masimba pache zvavo iwo, kureva kuti government so far hakuna. Uri kupanzwa Client, but woona manje ndo zvinhu zvatiri ndo challenge yatanayo. That's why uri kuona zvinhu zviri kunetsa, ndosaka vakaona vakabvisa mari mumabhengi enyika vakaisa muhomwe dzavo, nekuti money is everything, money can do everything. Handiti uri kupaona? Saka zvinhu zvacho zvaakuitika apa, hey guys pakaipa hasori nekurebesa hangu odhe yangu yandiri kutaura newe, but mamwe mashandiro acho asiriwo. Vanhu vanenge vasingatombozivi kuti vari kutoshanda nevamwe vanhu vasina kana basa nawo. Vanhu vachitoshanda nana DJ Holly vanenge vasingatozivi kuti ana DJ Holly havatana kana basa nawo zvavo, haana kana basa nezvakawanda, vakutozvitora kutozviita just an entertainment. Ndizvo here manje nai guys.